Hallelujah. Thank you, Jesus. I'm Apostle Miracle Prince, the president and the producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Hallelujah. Ida munhu wese asi usati kwati kwati navo. Hallelujah. Mateo chapter 2 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 13. Jesu wakati aberekwa paBhetirehemu reJudhiya pamazuva amambo Herudhe, tarira vachenjeri vakasvika Jerusarema vachibva mabvazuva. Haleluya! Nokuti chavaitsvaga vushamwari naJosefa baba vaJesu Kristu. Haleluya! Vanzwa kuti kwazvarwa mwana, vakati, Uripiko mambo wavaJudha wakazvarwa? Nokuti takaona nyeredzi yake kumabvazuva, saka tavuya kuzomunamata. Haleluya! Pese apa Jesu asati azvarwa, vakanga vasingadi kutsvaka vushamwari naJosefa baba vaJesu. But now nokuda kwokuti vaona nyeredzi yabva kumabvazuva yabva yavabvundusa vakachiuya kuzotsvaga vushamwari naJosefa baba vaJesu. Saka hama mudikani, vanhu vazhinji pega pega pavanenge vaona iwewe wagamuchira chimwe chinhu chakanaka mukati meupenyu hwako, kunyange ivo vakanga vasina ushamwari newe, asi nokuda kwokuti wava nechimwe chinhu chakanaka chavaona uye chavayevedza, vanogona kuuya kuzotsvaga ushamwari newe, but iri nzira yokuti vawane mapindiro e, kwauri iwewe mukati meupenyu hwako nenzira yokuita sokuti vanoda kuita ushamwari newe. Haleluya! Say I love you Jesus. Nokuti Herudhe wakatokokera vakuru vese navanyori vavanhu kuti vazobvunza. Haleluya! Kutodana uri musangano chaiwo wokuti abvunze vanhu vese kuti kuti zvamakaona nyeredzi kumabvazuva, iye Kristu wacho wakaberekwa kupi? Haleluya! Vanhu vakati Bhetirehemu reJudhiya, nokuti ndizvo zvakanyorwa nomuprofita zvichinzi, Newe Bhetirehemu, nyika yeJudhiya, hauzi muduku kwazvo, haleluya, kuvabati vavaJudha, nokuti kwauri kuchabuda mutungamiriri uchafudza vanhu vangu. Haleluya! Herudhe uri kutambudzika mumwoyo make kuti connection yeushamwari naJosefa baba vaJesu ungaiwana papi. Haleluya! Herudhe wakadana vachenjeri vari voga akavabvunzisisa nguva yakavonekwa nyeredzi navo. Haleluya! Unoona, Herudhe uri kutambudzika kuti ungatsvaga ushamwari sei iye pakati paJosefa naye. Haleluya! E, Herudhe akabva atuma avo vaakanga adana, akavatuma Bhetirehemu, akati, endai mundobvunzisisa zvomwana, kana mamuwana mundivudze kuti neniwo ndiuye kuzomunamata. Haleluya! Vakati varayirwa namambo vava kuenda Bhetirehemu vari munzira, zvino tarira nyeredzi yavakanga vaona iya pakutanga kumabvazuva, Jesu paakanga azvarwa, ndo yakazovatungamirira kusvikira yandomira pamusoro peimba pakanga pane mwana Jesu Kristu. Haleluya! Sezvinonzi Mweya Mutsvene wakanga usingazive kuti hongu Herudhe uri kuda ushamwari naJosefa baba vaJesu, but mumwoyo make uchada kuzotsvaga kuuraya mwana. Haleluya! Asi Mwari vakaita kuti vanhu vakatumwa namambo Herudhe Vachiona nyeredzi yacho iyoyo inova yavakaona, haleluya, yaitaura kuti kwazvarwa mwana, haleluya, ikavaperekedza kusvika yandomira paiva nemwana Jesu Kristu. Why? Nokuti Jesu ishamwari yaani nani, kunyange ivo vacho vaida kumuuraya. Mweya Mutsvene wakanga uri pauri waitaura wega kuti Jesu ishamwari yedu yakatendeka, kunyange isusu tichida kumupandukira, kunyange isusu tisingamude, but iye Mweya Mutsvene wakanga uri pauri wakataura kuti Jesu ishamwari yedu yakatendeka, kunyange isusu tiri vatadzi pamberi pake. Haleluya! Vakati vasvika pane mwana, vakafara nomufaro mukuru vachipemberera. Vakapinda mumba vakawana mwana naamai vake Maria, vakawira pasi vakatanga kumunamata. Haleluya! Vakasunungura pfuma yavo vakapa mai vomwana iri nzira yokufarira nayo mwana. Haleluya! Vakamupa zvipo zvendarama nezvinonhuwira. Izvi zvega zvakaratidza kuti Herudhe nevanhu vaakanga ainavo, haleluya, vakaratidza rudo kuna Josefa baba vaJesu, but rusiri rudo chairwo rwechokwadi. Haleluya. Saka Herudhe wakashandisa nzira yokuita sokuti une ushamwari nababa vaJesu, Josefa. Haleluya. Asi kuti Josefa naMariya sevanhu vakanga vakatendeka vakavagamuchira nezvese zvavakauya nazvo, vakabva vaona kuti zvakanaka nokuti hapana munhu wavaivenga. Haleluya. Say I love Jesus. Asi mambo Herudhe mumwoyo make waitsvaga kuzouraya mwana Jesu Kristu, but ivo vabereki vacho Maria naJosefa vasingazive, vachitoti ishamwari yedu nokuti wauya akatotenga mwana kuratidza kuti tiri pamwe chete uye kuratidza kusimbisa ushamwari bwavo. Haleluya! But after that Herudhe adzokera kumba nechikwata chake, tarira mutumwa waShe unovuya uye wakavonekwa naJosefa pakurota kwake achiti, Simuka utore mwana namai vake utizire Ijipiti, ugareko kusvikira ndichikuvudza, nokuti Herudhe uchatsvaga kuzouraya mwana. Haleluya! Saka muupenyu hwako hama mudikani, ida munhu wese nemwoyo wako wese, nevanouya kwauri vachiita sevanoda kuwirirana newe but vachizviita zino irema, but ivo vachiziva kuti vachada kuzokupandukira pakupedzisira, vade zvakadaro. Haleluya! Saka ivo Mwari nokuda kwokutendeka kwako vachakushanyira muhope dzako nerimwe ramazuva, kana neivhangeri yakaita seiyi yandiri kukuparidzira muzuva ranhasi, kuti ida munhu wese nemwoyo wako wese, asi usati kwati kwati navo, but uvade. Haleluya! Dai Mwari vaida kuti Josefa ati kwati kwati naHerudhe, vaidai vasina kumuudza zvokutizira Ijipita. Haleluya! But nokuda kwokuti Josefa naMariya vaiva vakatendeka, saka Mwari vari kumusoro kudenga vava kutuma mutumwa kuna Josefa kuti amushanyire amuudze zvokuti atizire Ijipita. Ndava munhu wanga auya uyo Herudhe wakanga asina kuuya nenzira yokutsvaga ushamwari nenzira yakanaka, but pakupedzisira waida kuzouraya mwana uyo unonzi Jesu, but Maria naJosefa vasingazive. Haleluya! Say I love Jesus. Saka Josefa naMaria vaiva vanhu vakanga vakatendeka pamberi paMwari napamberi pevanhu. Haleluya! But iko zvino kutizira Ijipiti hazvichagoneki. Haleluya! Iwewe paunenge uchitiza vavengi vako, nzira yokutiza vavengi vako sezvakaita Josefa, love them but don't trust them 100%. Haleluya! Kutiza vavengi vako usati kwati kwati navo zvakanyanya, but vabatsirei uye vadei nemwoyo yenyu yese. Haleluya! Kunyange vakauya mukati medzimba dzenyu, vabatsirei, varatidzei Kristu, varatidzei kuti makagamuchira Kristu, but don't trust them 100%. Haleluya! Nokuti dai Mwari vaiziva kuti Herudhe haazaizoda kuzopandukira Josefa naMaria achivaurayira mwana wavo, Mwari havazaizotuma mutumwa kuti auye kuna Josefa kuzomuudza zvokutizira Ijipita. Mwari vakatotumira mutumwa kuna Josefa naMaria ndava vanga vaona kuti rudo rwakauya namambo Herudhe rwakanga rusiri rudo rwechokwadi, but rwakanga rwuri rudo rwokuda kuzouraya mwana waMaria naJosefa. Saka Mwari manje vabva vatuma mutumwa kuti auye kuzoudza Josefa naMaria kuti vatore mwana vatize vaende naye kunyika yeEgipita. Saka iwewe uri muKristu wanhasi, ida munhu wese mukati meupenyu hwako, but usavatrust 100%, but vade. Haleluya! Say I love Jesus. Herudhe wakaratidza kuti yaiva shamwari yaJosefa, baba vaJesu. Akapa zvipo zvendarama nezvinonhuwira. Haleluya! But after angoyeneka kuti ndava kudzokera, mutumwa ndopavanoonekwa pakurota kwake naJosefa achiti tora mwana namai vake utizire Ijipita. Haleluya! Say I love Jesus. Saka usati kwati kwati nevanhu vausinganzwisise mufambiro wavo mukati meupenyu hwako, but usavenga. Tizira Ijipita uchiavoida kugara navo nguva yakareba muri mese mukati meupenyu hwako. Haleluya! Jesu chaiye wakanga asingagari nevanhu nguva zhinji, uye chero akanamatira munhu akapora, waivaudza kuti vasareva kuti avaporesa ndiani. Waizama kuavoida. Haleluya! But zvisingareve kuti wakanga asingavadi, nokuti iye paakauya pano panyika wakauya kuzofira munhu wese. Haleluya! Saka iwewe ida munhu wese, but avoida kugara navo nguva zhinji, but vakauya kwauri varatidza Kristu uchivabatsira mukati meupenyu hwako. Haleluya! Hama mudikani, kune vanhu vanouya mukati meupenyu hwedu, kwete kuti inzira yekuti vauya kuzogara nesu kana kuzoita ushamwari nesu, but inzira yekuti vauya kuzoita fanika vari kuda kuita ushamwari nesu, but iri nzira yokuda kuzotipandukira pakupedzisira. Asi kuti iwewe, hama mudikani, usazvitarisa izvozvo, vade nemwoyo wako wese. Kana iwewe uri munhu wakatendeka pamberi paMwari, Mwari vachakushanyira vakakuudza kuti munhu uyo wauri kuwirirana naye, munhu uyo wauri kushamwaridzana naye haazi munhu wakanaka sezvavakaita kuna Josefa, nokuti mutumwa wakatouya akavanyevera kuti munhu uyo wamuri kufambidzana naye haazi munhu wakanaka. Saka torai mwana namai vake utize uende navo kunyika yeEgipita kusvika ndichizokuudza kuti Herudhe waita sei. Haleluya, haleluya! Say I love Jesus. Hama mudikani, usanetseka nevanhu mukati meupenyu. Ida munhu wese, munhu wese unokushanyira, munhu wese waunosangana naye, zvisinei kuti wakanaka here kana kuti haana, asi Jesu ndo vanoziva. Usatonga munhu nokuti iwewe hauzi mutongi. Chako iwewe ida munhu wese mukati meupenyu hwako, sezvo Mwari vakatipa mwanakomana wavo Jesu Kristu kuti auye azofira iwewe neni zvitadzo zvedu, nokuti isusu hatina kunaka pamberi paMwari. Asi kana tikaratidza rudo kuhama dzedu neshamwari dzedu, Kristu uchagara mukati medu, nesu tikagara muna Kristu Jesu. Hama mudikani, usatsvinya, usatuka, usanyeya, usapomba, usaita mabasa api neapi anonyangadza Mwari mukati meupenyu hwako. Haleluya! Itirwa zvakanaka, hama mudikani, nezita raJesu. Haleluya!